Scott Sakupwanya awamuza kuti the legislator wemabhuku tafara anu yachigwadzisa vanhu samuza kuti vanhu vomwe opposition vari kuuya vachiopposa the upcoming SADC Summit vachiti aiwa Zimbabwe haifaniri kuwana chairmanship. Tiri kuona kuti anouya nyatso kusvotesa nemashoko avo achitaura. Tisatapinda mashoko abuda toka panapa Scott Sakupwanya munowaziva ndo vakomana vacho vanozikanwa kuti ndo vakomana magold mafia. Tisatapinda mashoko apinda itanobva subscribe like kuti on the bell icon. Tipinda mhendo pake anyora achiti President Dr. E.D. Mnangagwa's attendance at the 44th SADC Summit as the incoming SADC chairman signals Zimbabwe's stalwart regional leadership and steadfast commitment to economic prosperity and continental unity. Zimbabwe was the SADC Summit. Ari kuyachivhara vanhu vazoti aiwa kunyangwe vanhu vakauya vakaopposa vaEmmerson Mnangagwa but E.D. Mnangagwa ari kuyachiwana chairmanship. Mashoko Scott Sakupwanya tonoona vanhu vazhinji havasi kufara nazvo kunyanya kubva zvakaita kuZambia. Vanhu noda kuti zvangovatarisira kuti protest matarisiro avaingoti zvichaita hazvina kufamba kwazvo. Noda kuti pane marumors afamba ZANU-PF yakatanga kuthreatena utungamiri kana kuti polisi yemunyika yeZambia. Muri yeZimbabwe kutaura kudai vagere munyika yeZimbabwe vangoti hameno zvazvaita. Tipotidzai mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Pinai mucomment section medu saka no subscribe like turn on the bell icon.